muri yeZimbabwe ava vanhu vazhinji vari kushamisika panhau dziri kuita muSouth Africa. Ava vanhu vachitya vachiti aiwa Cyril Ramaphosa anokwanisa kusawana presidency aiwa munyika yeSouth Africa nekuda aiwa kwebhesi rake. Aiwa bhesi rake zvinzi haanokwanisa kuwana vanhu vepati yake, zvinzi aiwa anogona aiwa kusaelectwa kuita president. Samuzana nhasi ndambondikuvigirei ndimbokuudzai kuti how is the president elected munyika yeSouth Africa. Saka ndapinda mashoko abuda muzana nhasi achiziviswa munhu wese kuti wasubscribe ulike utina on the bell icon. Nopanyogwa pachinzi South Africans do not directly vote for the president. They elect MPs only. The MPs then elect the president by a simple majority. Out of 400 MPs, 201 or more votes for a president means the candidate has won. If the ANC does not secure presidents, it will have to convince another smaller party in parliament to vote with the heat for its presidential candidate, Ramaphosa, to become president. Saka ndo nawo dziri kubuda panapa. Vanhu vazhinji vachiti aiwa Ramaphosa anogona kuluza. Vamwe vaitaura vachiti aiwa Ramaphosa anogona kuluza, anokwanisa kusawina kuita president. Saka muri Zimbabwe ndambondiboko A-line tenai kuti aiwa munyika yeSouth Africa how is the president elected. Saka chimbotudzai mafungiro enyu munoti kudii pamusoro pezviri kuitika munyika yeSouth Africa. Munozviona sei? Zvizvi zvamungoziva kuti South Africa is an ally to Zimbabwe. Pindai mucomment section medu mutudze mafungiro enyu. Musangana kusubscribe, kulike, chinotina on the bell icon.